kuna President Idi Mnangagwa kuti paiswe mutemo kuti wese achatuka nekushoropodza nyika nehurumende yedu ngabve agara ikoko zvachose akangouya kuno 20 years dzake mujeri sezvo variwo vanhu vari kukonzera kusabviswa kwemasanctions ayo ari kukonzera kutambura kwemhuri yeZimbabwe. Ndatenda. Right, mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263. Kana uri munyowani, please subscribe and turn on the notification bell. Ndofunga mainzwa nyaya yemusikana atanga kubudikira hanzi achashoropodza nyika kana kuti achaseka nyika yedu yeZimbabwe ngaavharirwe hanzi ngaasungwe. Ishoko ranga richipiwa nemwanasikana abudikira. Zvisinei vazhinji vamirira kunzwa nyaya yaSilent Killer, murume uyo anoimba Zim Danzo muno munyika yedu yeZimbabwe. Ndosaka tiri kuti Zim Danzo. Vadikani veruzhinji pavovhura vhidhiyo vatomira kuti tikuda kutoona Silent Killer asina kupfeka. Anga asina kupfeka hembe yekumusoro asiralika nekuti pane mazvanga achitaurawo pavhidhiyo apapa. Dakusei muchiona vhidhiyo pedza kuona vhidhiyo usaskipe this video nekuti the last update manyama yemwana uyo akabuda achinzi Aba, but mukudzi Aba mwana uyu ndiri kublame futi vabereki kana kuti vakatora vhidhiyo iri kuti ko vaizoratidzirei fesi yemwana uyuyu kunyika yeZimbabwe iri pasocial media. Ndanibotange kuona vhidhiyo raSilent Killer muno munyika yedu yeZimbabwe. Zim Danzo kwazara vanhu naSilent Killer vakawandisa, asi ndokureva mukuru wemaSilent Killer ese akatanga neSilent Killer wacho. Let's this video. Uzaserenisa zvakapira munapinda serenisa ukutenga musiyani ngasina basa because atopinda hauzi yega achongo bonopinda chechi chitotakoka asi na basa naye because atoda vanhu manyowani kuti kutenza achina vachida ngenzi vatomodhara zviriko vanofanira ngomama izvozvo vachiita izvozvo afere dada inondenga mabhuruta wacho mabhuruta watanga antinga pana sevens Mbazivini. Apakeje panic sign. Listen. Alright. Kuku started nebana vanhu baba. Something like 2 kilometers down there. Alright. Kuza brombo ngiramba. Ndethe. Sino brombo ro maround zimbali. Ndine. Sare uzoona ala. Akana mbali ndoziva ngubata ndoziva zvekutodare. Andoziva ngubata ndombeziva zvekutodare zvekutodare. Unoziva uchinzwa chitauro. Ya ichokwadi. Ndisifundisa namba ari vacho. Oyo ndogara unombare futi. Kana mogara kana kuti Hamena ndizivini. Sorry. Kuna mwandu ndichana ndotungisa tungisa kuti chikona chamizi ndakuna mbande dzimbai ndetoti pamwami ndokumwe kana siri kumbari kota fosi kanga kwanikatanga ndo crash nekuprimary. Next update iyo yemwana uyo abatwa achinzi anga achiba mumba. Zvaanga achiba mumba video iri rabva rapostwa pano pachivhitivhiti chesocial media. Dakusei ndiona video apedza kuona video chibva walike nekukomenta. Uri kuonera mavideo edu uri kunyika dzipi? Isa comment mucomment section. Macomments awandise, malikes awandise. Zvakawanda izvi ndichakasika kukupai manews updates akawandisa mubva magaririra kusvika na8 manheru. 8 manheru ndichakanda chirongwa chaGogomavhu. Tichadzidza zvakawanda futi kubva kuna Gogomavhu. Vangani vamirira 8 dzemanheru, asi chambokupai futi amwe manews updates pamberi ipapa before 8. Zvoti umu ndomba medu matogara, umu ndomatogara, umu tinongotuma tichipinda tichibuda. Umu dai kwanga kuri kudhaini unoziva kuti asina problem nazvo because dzimwe nguva ndongomuona TV. Na mama pingi oda.
ndombokudedza ndichikutuma handisi. Saka uko dai kuri kudining taingoti apa maudai kana kuti taiti futi uri kutsvaga pamwe mvura yekumwa. Handiti ko kuno kubedroom na 2 o'clock dzekunze koyedza waitsvagei. Ende iwewo vamwe wako vakarara nguva iyoyo wangu wakamuka sei na 2. Vamwe wako ani mama abva kuputisa mafaya kereke nini 2 hours ago. Vamwe wako wanga watoita flat kuti ofa nehope. Iye ndeshamsotanga akasvinura. Pamakaputisa mafaya kereke unorara. Ndopa wakazongopepo. Kuiwe uda kuzochitsa Mira tinzwa atsanangura nyapo. Apepuka uchena nitawiti ndobva wadi tangidza ipapo wakapepuka. Bva wadi utaure zvizvo zvakazoita kuti zviro zvakafamba sei. Apa doiro wakarivhura sei? Ichatoone zvawakaita. Pitangidza kupinda woni. Atitombokuda kukurowa tsato kuti Tudoti tuone mechi yakaita. But iwo wakaonekwa wakabata bhegi. Riri mukati kaimomo. ati ukuzviitire. Saka wakatozoona kuti mukati mebhegi mune mari. Ndimomo mbegi mwakabata mamusi. Saka bvutsidzi waida kudzita sei naye mwana. Iwo chakaita kuti tikatudonzwisa. Chakaita kuti upinde kuno kuchii. Plus futi iwe unonga chiri chadzimira wakazoendorarire uku. Instead kudzokera mumaongoro wakazoenderorarira. Tikuzvizwisisa kuti amuna kubaende chadzimira wakazondorarire chadzimira chakazokutenda norara kwa beauty. Imi makasiwa kurara umu. Auchikofamba wega usiku. Kochi chakazokutuma utofambe na 2 kuri kuchita kunorara. Wangu wakunoite ikoko ini mama nzirara ino. Kongo kuendere tinakuzwa chikonzero chongo kuendera kwa beauty. Wangu kuzwa zvawaita zvakashata. Ada kuti utaure wewe wega. Taura sakutsiure musoro nemuromo. Chii chakazoita kuti uendera kwa beauty instead unorara umu. Wakatorara mukamu nepedza chichadzimira chakubata. Koda akasangana nemagandanga akakubata akaenda newe chaizoti waenda uchekwa musoro. Tepamba tizoudza mapurisa kuti kana ivo mai venyu tazovaudza kuti sandaura zvinzo kugama pasi kumurereke noshereka komba futi. Sai tichadzimirwa zvinzo zvitaurire gona handidi chichadzimira mweya. Saka iwo zvinokubata zvinotokuradza panenge paine mari here naye mwanangu. Asi bhegi rakaswobata ranga rine mari. Rine mari bhegi. Aiwa pamwe wangu wasati wasvika ako kumari pati. Handi wakatotanga kutobudisa bhutsu chichi. Uchionako. Mari mune mari. Saka tinoda kuziva kuti zvinoku. Hatidi kukuroenda sauti uchini. Taida ngotutora kuti Maitawa.